18 minutes to 10 ndio pafika nthawe pale manje Tuesday 16 June 2026. Okay, chiri kupisa DJ mukoma kibindi nenyaya yekunyanga north ward 6 chief saunyamba sabu kunye nyamahumba. Okay, kune mufi wechikadzi akafa mukoma kibindi mufi wechikadzi wandiri kutaura akatosiya vana vake vaviri asiya vana vake vaviri ende mupuyu asiya vana vake vaviri kudaro vari mukati mekuti rufu rwaitika zuva munhu yakangorwara kuti musoro ndokubva adona adona achibva aendeswa kuchipatara aendeswa kuchipatara sikanzi nematambudziko munhu arikuita sei atoshayika ashayika munhu zuva rakanga rine munhu ari kumochari kumusha ikoko kwandiri kutaura kunyanga uko kwanga kune mutambo webhora vanhu vachibva enda kuground rebhora vachinotamba bhora muground rebhora imomo makabva mauya mbudzi ikapinda muground mbudzi yapinda muground mabhora ari kurwa vanhu vasama kurwira mbudzi bhora pani mbudzi haisi kutena iri ngotendera iri pai iri muground rebhora kubva kwanga kwabva mbudzi izvi about 1.5 kilometers kuye kwanga kune ground rebhora ichibva pinda muground rebhora vanhu vapedza bhora kumba kune rufu kuya mbudzi iye ichibva tira kuteverera mukoma wemurume ane mukadzi akafa 4 kilometers kubva pane ground rebhora kuenda kwacho kuri kuenda mukoma wemurume ane mukadzi akafa iyo iri kumashure mukoma wemufi wemukadzi wemufi pamwe chete nemuwene ane mukadzi akafa vanogara kudhuze ikoko mbudzi ichibva ende kwakafiwa kuya ndiko yakanorarawo iri koko vanhu vakurara vachiimba iripo mangwana kuseini ngutendero repadhoo remumba mune mutumbi vanhu vaita body film iri ngotendera ipapo mutumbi watakurwa nemotokari kuri kunovigwa mutumbi uyu saboti kilomita nokuti kure mbijana ndobva kwanzi mutumbi ngauiswe mumota tiende ikoko mbudzi iyo iri kuteverawo motokari haifambe sirike chikonzero varoora nevamwe vanhu vanenge vachiimbaka vachifamba shoma chivanhu chodandirika mbudzi iyo iri pakati pevanhu ipapo apo mbudzi yazivikana kuti ndiye kwari mbudzi iyi muridzi wayo ihama here ihama yemufi kwete yekwakarorwa makabata ipapo Zimbabwe regai timbotonhodza nyaya dzabhozhongora idzi 9:45 ndopafika nthawe pari manje zvikanzi kuneni Janet Manyowa tenda Zimbabwe 12 minutes past 10 ndopafika nthawe pari manje regai tobva tangopinda muchirongwa bhozhongora segment part 1 chokwadi muri yeZimbabwe tine nyaya takatichitaura muri yeZimbabwe kuti yakaitika kunyanga north kwakaitika nyaya yekwa chief saunyama pamwe chete nasabuku nyamahumba nyaya yakaitika muri yeZimbabwe ndiye kuti kune mukadzi akafa mushure mekurwara achibva adonha kuendeswa kuchipatara achibva achinosvika achinoshaya ashiya kudaro vanhu vari mutumbi uri kumochari kwakaitika mutambi webhora wakaitika ukoko vanhu vaenda kubhora kune mbudzi yakasvika ikapinda muground yapinda muground mbudzi iyi yaingotendera irimo ikazama kudzingwa yasabuda muground vakazama kuirwa nebhora yasabuda muground kusvikira bhora rapera asi kwakabva mbudzi iyi is about 1.5 kilometers kubva kwakabva mbudzi iyi kuenda kwaiva neground rebhora mune mutambo vanhu vachibva kubhora yapera ipapo bhora richipera ipapo mbudzi iyi yakazotevera mukoma wemurume wemukadzi wekufa ndokubva yaenda about 4 to 4.5 kilometers kubva kuground kunosvika ikoko yasvika koko yakazosvika ikaenda kumba kwanga kune rufu ikaendawo papa nerufu mangwana makuseni mutumbi uchizotakurwa kuenda kwaino unochengeterwa kana kunovigwa kumakuva kwaitora zvakare motokari chikonzero kure mbudzi yaingoteverawo zvakare uyezve kana muchinge matakura mutumbi muchienda kunovigwa motokari hadzingomhanyiso senge muri kumhanyira kuenda kundari kana kuenda kupi kubasa aiwa munofamba nechivanhu chenyu muchitevera zvakanaka vanhu vachiimba vanhu vachifamba mbudzi yaingotevera vakazosvika pane rwizi pekuti izve motokari haiyambuke rwizi kuti mukwanise kunosvika kuri kuenda kunochengeterwa munhu muri yeZimbabwe mutumbi uchibvoita sei waburutswa wakuchitakurwa zvakare nevanhu kuenda ipapo mbudzi yakanga ichingoripowo vanhu vasvika ikoko ndokunosvika pakapachererwa mutumbi kuti uchererwe pasi coffin richibva yaiswa pasi mbudzi ichibva yasvika vanhu vaingoti vachingoidzinga mbudzi yeyo vanhu vachiti isiye tione vamwe vachiti idzinge pandiri pasikari munhu anomira padhuze nayo ichingotendera but muridzi wembudzi anga aripo ipapo ende ari wekuukama wemukadzi akafa zvadaro muri yeZimbabwe vasvika pamakuva mbudzi iyai ichibva yatenderera coffin yapedza kutenderera coffin vanhu ndopa vakazobata mbudzi vachibva isungirira ndobva yazopiwa muridzi wayo akangodzokawo nayo vanhu vachibva vangonyarara so vanhu vakangonyarara but mumwe nemumwe pari ari kushedza kuti Zimbabwe munozoona sei ndazoita mukana wekutaura nasabuku sabuku vakati ichokwadiwo mbudzi ndizvaita but ndiri kunzwawo kuti kunenge kwaitika rufu inosvika ichidaro
asavana kuzondiudza kuti ndikupukumuka kambwetika rufu ikatevera but right now tiri kutaura nezverufu uyu ndo zvakaita mbudzi iyi asi mbudzi iyi ndehama yemunhu akafa yakatevera kumakuva. Okay, kubva chokutanga muri kuti pakashaya mudzimai uyu pakatambwa bhora why pakashaya mudzimai uyu pakaita mutambo iko kune rufu right mutumbi uyu wango chiri kumoshari usati oya madhese kakagara ari kuti mukadzi anamborora kaunda sei munhu akangoenda zvekudona achienda uko tournament yange iripo ichibva yazotambwa kureva kutoti inzwa 25 kilometers kubva kune ground rebhora kuenda kwacho kwanga kune bhora right kwakune bhora nekwakaitika rufu is 5 kilometers zvokuti vanoda kufamba vanoenda vasingadi avaende but kumamisha vanhu vanofambirana sezvo mutumbi wange uchiri kumoshari vanhu vakaenda zvamutambo webhora wakaendererawo mberi vanhu vachipedza vakudzokera ikokoko ndo paikatevera hama yemurume wemunhu akafirwa ichibva yaenda ikoko but yakatanga kutopinda muground rebhora ichirohwa nebhora ichitendera iri muground bhora richipera ichitevera hama yemurume mukoma wemurume akafirwa nomukadzi naye kunosvika kurufu ichibva yarara parufu mangwana makusendwa nakuenda kurufu rakuenda kunoviga munhu kuteverawo motokari mukati mevanhu iyo kunosvika pakada kuchererwa munhu iyo yatenderera kofini raiswa pasi vanoda kuparidza vamoparidza neshoko yatenderera yamira ipapo ndo paikazobatwenza marasungirira chinhu ichi but yakubva iko kaibva muridzi wai kunzi mbudzi yenyu iyi vai vachibva ngotirawo mbudzi yavo ndobva wadzokana but vanhu vakutoenda nekweseni make zvakamboitika kupi but sabhuku ndichitaura navo vari kuti ndiri kungonzwa kuti dzimwe dzenguva kumwe kwatisina kusvika kurufu itsika yayo yekutevera kune marufu imbudzi rudzii isheche hadzi saka izvozvi muridzi wembudzi akaitora akaenda nayo mbudzi yakatanga kuenda kuground kwanga uchitambwa bhora ikazotevera hama pakuita sei mukoma wemurume ane mukadzi akafa mukoma wemurume ane mudzimai akashaya naye kusvikira kumba paka kumba kune rufu yes yararawo parufu mutumbi ukauya iripo mbudzi vanhu vakasimuka kuenda kumakuva 1 kilometer nayo mbudzi iri kufambawo kusvika paguva ichibva yatanga kutenderera kofini eka vanhu bata mbudzi but ine kamuzukuru kevi kadikidiki okay alright ingobatanidzai chirongwa chedu chatiri kukotsverwa nevasawira vedu veDairy Port Zimbabwe icho kwadimuri rezimbabwe zvakaitika mukati menzvimbo yekuhurungwe kune mukadzi zvakare ashayika mukadzi uyu achibva auya polisi yakauya nemunhu wayo ndobva yaenda pamakuva yaende pamakuva nemunhu kana vanhu vakunoviga mukoma KB pane zvimishina zvavo zviya zvinenge zvine tambo kuti zvinodzikisa kofini saka zvimatambo izvi zvakazenge zvakaita zvokubatwa nevanhu mumakona kuti vachidzisa tambo vakabata hamene kuti chimwe chakatsvedza sei papo kofini ndio kunopinda mukati vamwe vakaregedza umwe 1 hamene kuti akasara kabata tambo sei ndobva ateverawo kofini pai muguva ndokunosvika achinotemera mukoma KB ndokukuvara fese ari pamusoro pekofini iye akanotevera kunodondera pamusoro pekofini ndo paakanokuvara akakuvara muri yezimbabwe mukaenda pawhatsapp channel yedu muchanoona munhu zimbabwe makuvariro akaita mushure mekunodondera muguva muri kuvigwa mutumbi wemunhu yanga iri hama yepedyo here munhu uyu hama pakuti ndiwe munzvimbo okay ndiwe munzvimbo imomo muzandikana vanhu vari munzvimbo munhu achivigwa tese unobata foshoro tese tinodya chikafu ipapo tichibatsira kuti mutumbi aite sei tose kuti tiri kuonekana nemunhu afa Zimbabwe chekutanga chembudzi ndechekupi icho ndechekunyanga yes ichekukaroi hurungwe munoti kudiniko nadzo idzi dzatsudzura baba Isabel muchirongwa chatiri kukotsverwa kane vasabwira vedu veDairy Port Zimbabwe zvakangonaka kuti uchiteerera kachirongwa bhozhongora segment wakabata cascade yako anditi cascade kubva kuDairy Port ndiyo yekutanga muZimbabwe right daily fruit drink dairy fruit zvinoreva kuti ine mukaka cascade inowanikwa mune zvimiriro zvakasiyana kusanganisira orange mango tropical punch baobab
iye iko zvino kwave inonzi peach apricot itsva. Tenga cascade kuchitoro chiri pedyo newe nhasi chaiye kuitira kuti unakirwe apo unenge uchiteerera kachirongwa Bhoshongora segment 20 minutes past 10 ndo pafika nthawe pari manje tibatsirei mbudzi yanga ichitevera kavanhu vakafirwa kutoenda parufu pacho pamwe chete kane kuenda kumakuva. Munoti kudini konacho ichi cheku nyanga papa kune vari kubvunza kuti kuhurungwe kupi rekai ndivabatsire mukoma KB ndichitsutsa kuti iyi hurungwe ipi yakaitika zvinhu izvi. Ndinoziva kuti ndinenge ndinazvo zvese muri yeZimbabwe. Regai ndikutsvagire wonati ndichanga mukufamba kwenguva ndiye ndichikupa ndichitasa mubhuku mangu Zimbabwe ndikuudze kuti kuhurungwe kupi kwachifi ani kwasabhuku ani. Tinotenda vasawira vedu veDairy Board Zimbabwe nekuti kotsvera kamuchirongwa chino Bhoshongora segment part 1 21 minutes past 10. Vanhu havasi kumira nokubata KB na Bhosho. Ndinonzi Chief T Maradza. Okay, Chief T Regai Maradza. Ndiri kunoku kuEpworth zvakaoma kani. Mbuzi iyo suwa kuenda kumariro. Munhu wakuenda kakapendesewa basi munjira yakutewerambo chinyi chitanda. Tiuzena bale wangu. Mukumbuka kuti tani padzuruka pambuzi iyo. Yamdatema kuti ndiyo kanyumbani ya mpepo ya Zimbabwe Broadcasting Corporation National FM. Kusiya nthawe ziri pana 19 minutes to 11. Papa Isabel kavarimoka mu studio machinzwa kachekunyanga. Munoti kudini konacho. Mbudzi iyo sei iri kutevera kunengeka kune mariro kana chiri chokwadi chataurwa nani nasabhuku. Asi chatinoziva ndechekuti pakashaya mudzimai uyo mbudzi yakaenda kuground ikatevera vehukama ikasvika kumariro ikarara ipapo ikazoenda kumakuva ikasvika ikatenderera coffin. Chii chakakonzera kudaro? Baba Isabel ndiri kuona kavanhu vazhinji pano vari kuunza messages avo pa 0718692244 0718692244. Mbudzi kuvanhu icho chine masofa panze kanyemba na Bhosho. Ndapera simba ndati ndapera strong simbisa kamufundisi Nyamukanga vari kubhangeti vatendi vose veZimbabwe Apostolic Faith Mission Church Bishop A Cheta muparidzi Ereka and Fidios Chigwededza nemasisters angu Destiny and Definite Chigwededza ndinonzi Discuss Chigwededza kuguruve kubakasa. Aunza nyaya kuti muti ndiani Baba Isabel? Hama dzemufiwo kumurume. Muri kuti mbudzi iyi inobva kuhama dzemufiwo kumudzimai. Asi hama ndiziri kuti isusu hatichazivi kuti zvinorevei chimbori chii. Hapana hazvo zvataurika asi vanhu vari kungonhonga mashuri zvinomborevei. Kuve munharaunda vari kuti wesi ndo vakatonyanyisa. Mbudzi inozviziva rekuti husari ndo patisingaziva ndo kazhinji inourawa parufu pacho. Inozviziva here waisina kutya ko iyo kuzoitawo sezvinoitawo vanhu kufambidzana nevamwe. Iyo iri mbudzi parara pamariro. Zimbabwe muniti tani izvo here zviripo kuti pache vanhu chedu mufi anoperekedzwa nembudzi. Mbudzi inoenda akapa mariro kunobata maoko ameno zvakaitika kunyanga uko 11 minutes to 11 ndopafika nthawe pari manje. Mbudzi iyo imbudzi masikati usiku ibere hakuna zvakadaro. Dzikai nenyaya iyo muchiona kuti mumwe muroyi ipapo ndapedza nemi. Mano kanyemba na Bhosho mutsai vanoti gogo ka1 gogo mavhiya gogo charoma gogo chowa gogo gogo jowa gogo chiangwa na gogo yondo. Ndini muzukuru wenyu Dr. Kandishaya ndiri kuno kubhangeti. Paka Rusape mati kupi Rusape chekwa Rusape chakamira seiko. Rega nditi muri yeZimbabwe nyandi kutara panapa ndekwa Rusape kunonzi kumabvezuva. Mabvezuva ndofunga ndimo mudhorobha macho. Nyaya yakaitika maRusape mumabvezuva muri yeZimbabwe yakasvika pakuti izvo zvipatori nemunhu akutobigwa zvokuti postmortem mushure menyenda kutaura panapa. Muri yeZimbabwe kune munhu akatenga mushina uyu unoyechisa mazai. Incubator. Atenga incubator yake akuyechisa mazai. Kune mumwe womukadzi ari munzvimbo imomo akaunzawo mazai ake kuti azoyecheswa ipapo. Right.
kumba kune mushina wekuhechisa mazai. Mukadzi akaunzawo kune mukadzi nemurume pamba pane mushina uyu. Murume wekumba kune mushina wekuhechisa mazai akazofona kunhamba yemukadzi uya aruda akaunza mazai ekuhechiswa uyu. Amai vakafonirwa ava havana kunzwa foni. Amai vaiva vekufonirwa nemurume wekumba kune mushina kune murume nemukadzi vane mushina wekuhechisa mazai vaiva amai vafonirwa nemurume ane mushina uku nemukadzi wake havana kunzwa foni paikafonwa. Vakazosenda meseji yekupindura kuti matii. Vari kubvunza kuti mambofona kaimimi. Okay. Musamanye. Yes. Kumabvazuva. Rusape. Pane muri mbiri. Yes. Baba na amai. Vane incubator. Inotsotsonya mazai. Pane mudzimai. Yes. Akauya nemazai. Kuti azoiswa muincubator. Good. Uyu mudzimai akauya nemazai ane murume here. Atina kuzotsvaga kuva ine murume kwake. But ndiye akauya nemazai. Achibva aiswa muincubator. Baba vekumba kune incubator. Yes. Vachibva vafonera amai vakaunza mazai. Hatizivi kuti zvavakanga vaona zvine chokuita kuti vafonere mai ava ndezvipi. Vachibva vafonera mai vaya. Vachibva vatadza kunzwa foni. Foni havana kuinzwa uku. Missed call. Ava vachiona missed call vachibva vasenda message vachiti matii. Panhamba iya yababa iya. Kuya kune incubator kuya. Amai vemurume kune incubator pepe vachibvaona message yakanzi matii havana kubvunza baba. Ndobva wafona straight kumukadzi uya zvikanzi imimi munodanana nemurume wangu. Munodanana nemurume wangu. Tichapedzerana. Mukadzi uya apiwa afonirwa kuti munodanana nemurume wangu. Ndobva zvamubata. Akati ndakaendesa mazai ndinobhadhara. Kokudanana nemunhu kwandita ndikupi? Murume wangu afona ndiri kubvunza handisati ndapindurwa ndakutonzi kudanana nemunhu. Mukadzi uyoyo achibva ati kuna mai vake onai message ndiri kutukwa ndiri kunzi kudanana nemurume wamai ava. Mai vakati aiwazve ndichakuperekedza toenda ikokoka tononzwa zvakamira sei. Mukadzi uyoyo wekupiwa mhosva yekuti kudanana nemurume wangu ndokuuya naamai vake haana kuya nemurume wake. Ndokusaka ndipfuko dzinogona dzimwe dzenguva vasiko kana kuti vakafamba. Ndobva auya naamai vake kumba kwaakahechesa mazai. Ndokusvika ipapo vachingosvika ipapo amai vemushina uyu weincubator havana kumirira kurizina. Vakadzi vakurovarika amai vangomira murume anova ndiye ane mukadzi wokuhechesa mazai uyu akafuna kubata nyaya iyi kusvika anosvedza umwe murume nokuti aifunga kuti ndikabata ndiri ndega pamwe nditonzi uri kusimbisa munhu wako. Henoroshi wiri binifo wakachwemba kiminikasha iritifo inzwai Zimbabwe zvadaro. Amai vakati aiwa mirai kudaro toda kunzwisa kuti nyaya yenyu iri papi. Mukarovana zvine zvazvinotaura mukadzi wokuhechisa mazai uyoyo 23 years amai vakauya nemwana wavo 42 years. Ko iye wemazai auya ruma 24-25 vakada kuenderana pazera ravo. Mukadzi uya achibva ati imi ndimunodzidzisa mwana wenyu chifambi chakati chanyu chakati matuke kaya chakati achituka mai vai vachibva ngoramba vakati tusu vakatarisa munhu uyu achingopedza kutuka amai vai ndikungoti zeze ndiye pasi dhishi. Manyai vanhu tibatsire munhu kuno chipatara zvikanzi aimi munhu atofa. Abva atofa vachita postmortem nezuro kwanzi hatifeira vakatofa amai mushure mekupedza kutukwa nenyaya yekuti vari kugadzirisa mwana wavo vachipedza kutukwa nobva pasi vachibva tofa. Saka izvozvi amai vakatotisiya vakatoti postmortem nezuro. Saka vamwe vakubvunza manje vanoti Zimbabwe kana kuchidzi pane mhosva ndiani akauraya mai ava ndiani akakonzeresa rufu rwamai ava. Saona kuti wenzi vamwe kuti pachivanhu chedu ngozi iripo akakonzeresa rufu rwemunhu aripo pamutemo wenyika vari kunzi hati feila kune vanhu vakatsamwisisa ropa rikanyanyisa kubhanya amai vachibva vafa. Asi aripo here akauraya mai kana kuti vakonzeresa kuba mai
chii chakauraya mai ya zvakaoma. Zimbabwe ndo zvakaitika kwaRusape. ndozvaitika kwaRusape. Amai vakatorwa nemwana Yes. kuti Ndiperekedzei. vese vanoedza kugadzirisa nyaya iyi mushure mekutadza kunzwisisana kwemamizi kone mameseji. Ichokwadi. Vachisvika mudzimai ane kumba kune incubator achibva totanga kutorwisa uyu mudzimai akonzi Mazai. Achibva kudzorera. Mukuchinjana mashoko mukurovana amai vakuda kuti varandutsire vachitaura nevana ava vachiudzwa magaramoyo. Ichokwadi. Hey baba Isabel. Apa papati. Zvakaoma. Zvakatofa mai ava. So veukama baba vepamba pane incubator iwo amai vacho vari kuti kudini nenyaya iyi. Itowe nyaya vakangotarisa kudai sokuti rufu rwakatoitika. Hapana tavanongedzeka zvosaka vachibvunza kuti aripo here akakonzeresa kufa kwemunhu, aripo here akauraya munhu. Asi chipatara vachienda kumadhokotora vachiedzera kuti munhu akaita heart failure, but mushure mekutukwa nemunhu. Chekumusha kwangu kunyanga icho mbudzi iyo chikwambo ndini ndadaro nyasha nyakuchena kuchitungwiza nditeyo kapfoka 3 kuna mai nyakuchena pakatena. Mai nyakuchena, mai nyakuchena, mai nyakuchena pakatena. Po rikiti vu. Machinzwa chekunyanga, machinzwa chekukaroi, machinzwa chekwaRusape. chekwaRusape chitika muzukuru kadiki mukoma kebi. Okay. Hatching machine mukadzi ngozi pfacha mumba. Apa musandirambira zvakaitika zvakada kufanana neizvi ndinonzi saunyama kunyanga Nyatate. Saunyama ari kupenga Arikupenga nhasi. akachibata saunyama kuti zvine ngozi mukati here izvi. maonero angu mukoma kebi aripo akakonzeresa rufu rwemunhu, Ndiani? akatukwa munhu. Amai varidzi vemushina wekutsotsonya Mazai vakaurayisa munhu ndinonzi Shingi Tigere Kwaramba Kutafara. Yesu. Yesu. Amai vangu vari kumeko vakava vari fiti vachifamba vachitozama kugadzirisa vanhu pamuseri pamashoko kungokandiwa mashoko chete after mashoko rikiti bvu munhu achibva dona. Moni Kanyamba naPozho ndakakuteererai loud and clear. Icho chembudzi hanzi chichanditadzisa kudya nyama yembudzi. Kune zvinonzi zvinokononoka pabvudzi. Ndo zvipi zviya? Chinokonono chiripo chimwe chinopedzisira paunodhonza dumbu kokupedzisira chiri pacho chinenge chine tinenge timabhura tumwe andinoziva kuti nhoko dzembudzi padzinosarira pekuti moti ekitosvina kudai chinenge chichifuta so amai chinoita sei chekuti kana makugocha paipai uda uchibata chinenge chichipisa maoko kuzi mafuta anenge achinonaka baba. Daibvira zita rangu katatu ndinonzi Shouting Muleya Pabinga. Shouting Muleya, Shouting Muleya, Shouting Muleya. Po rikiti vo. Mukadzi wekuhechesa uyo ndiye honzeri yokushayikwa kwaamai avo, yekushayika kwaamai avo. Ndimutsiroka baba namai 1000 pa-airport padombo raMwari pamwe chete nemurume wangu Mofera baba kupa ndinonzi Brenda Senanje kuAvondale. Baba Isabel. So mama ava vakatoradzikwa vakatochengetwa here? Mama nhasi ndofunga ndozuro ari kuchengetwa nekuti vakaitwa postmortem nezuro ndo pakaitwa postmortem saka mariro atoriko. Zvakaoma chokwadi. Ameno Zimbabwe munoti kudiniko? Ini okay. Ini ndinoblema baba. Okay. ndovakakonzeresa ndovakatakira nyaya yose ane muono muri noti baba wekufona ikaita musical pane zita rataurwa panapa ndianiko iwe Tinashe Maposa Ngara paJowe paZhombe chiko nengara kudhuze nekwangu kakuigara hanzi babani Tinashe Maposa Ngara paJowe paZhombe. Okay, on a lighter note hanzi ini ndinoblema baba Kwaramba vakatengesera incubator kuvanhu ava. Zita ndinonzi Tinashe Maposa Ngara paJowe Zhombe. Daidzai zita ramudhara wangu anonzi Mudhara Butani pabudiriro 1 katatu. Mudhara Butani. Po rikiti vo. Sudzurai chimwe. Ndoda kuti
kuna mkomana uyo ukuzhowero iye pachake tauda kutoblema maticha akamudzidzisa okay akugona kunyora message ku radio yakuverengwa right kusvika azotaura izvi kureva kuti takutoblemere maticha akamudzidzisa akana saka kwaramba aiwa one light note Yes. one light note akungose ndio vanozikana uchitengesa yatoziva ndizvozvo mukoma KB nyaya ndataura paya ndakandichitaura nyaya yekuti munhu akadonhera muguva mushure mekunge tambo yachedza kofi ndikadonhera muguva umwe anga achibatsirawo ipapo ndobva adonhera muguva ndikudodonhera nefesi ndobva achekeka kumaziso nyaya yakaitika kumagunje urungwe magunje kunonzi kuroma zvimonya chief dandawa sabgurineso okay pandabvunzira kuti ndewe hukama here hasi ukama munhu akauya kumariro akati rega ndibatsirewo kukuvara mati akakuvara maningi akakuvara achiso chakakuvara akatoenda kunorapwa akatoadmitwa mune chimwe chipatara chemuno muguta reharare nokurovera pacovid because fesi yakatsemuka ndiani ari kubhadhara mapills ndiye ega handiti aenda kumariro ko ava andi akadonhera pakofini yemunhu anga afa ko hama dzemushakapu hadzisi kubatsira we handizivi kuti dzinochema rungani zimbabwe munoti kudini right mukoma KB kune nyaya mukoma KB kana ndikawana time ndichakwanisa kuti ndibate officer in charge bekuwaterforce vabereki nevanhu vari kuchema vachiti nzvimbo yekuwaterforce yanyanya kunhongwa vanhu vakafa yanyanya kuwanikwa vanhu vakarara vakakuvara vamwe vachiendeswa chipatara kusanganisira pazuva ranhasi kwatonhongwa mumwe musikana akafa achiratidza kuti anga ari muyadhi yevamwe vanhu ari muyadhi imomo ari kutoratidza kuti aita zvokudhonzwa kuzosiyiwa muyadhi omu achiratidza kuti akatemwa musoro atemwa musoro kudaro hapana ropa rokutemwa kwaitwa musoro jaketi raakapfeka harina ropa zvakare asi iye munhu akaita sei akakuvara akasvika pakufa kusvika nhasi kuseni mutumbi wazochorwa nemapurisa asi nhamba yevanhu vagare ndichitaura namugari wekunzvimbo kwotafosa uchedzera kuti muno makutotyisa kufamba izvezvi kuseni zvakare kutori nevamwe vatotakura zvakare odisa kuchipatara vaonekwa varohwa kozoita vari kupindirwa mudzimba zvakare but nyaya idzi dzakanyanya kuitika kuwaterforce vanhu vari kufa vari kunhongwa vati wandei hamupedze wiki pasina kunhongwa vanhu 3 kana kuti 4 muri muwaterforce baba Isabel yes waterforce ndo latest izvozvi yezvaitika asi mukadaka kutarisa kuti hatina masvondo anodarika mana pane zvaitika kupi pakrosi kwamurewa kutori nevanhu vakatobatwa vachifungidzirwa kunzi ndevamwe vevamwe vaita zvine izvozvo kwakakuvara vanhu vangani kukafa vanhu vangani kana zikakanganiswa fanira kuti varipo 4 vakatofa right kubva pakrosi kunosvikira kuJoru Growth Point zvimwe chetezvo kuchitungwiza ziko andita apa muri kutaura nezvokuwaterforce chii chiri kuitika baba Isabel hatizivi kuti vanhu havachakosheserwi upenyu hwevanhu nezviri kuitika munokwanisa kubata mukuru wemapurisa kuwaterforce ichokwadi asi dai waro takwanisa akakubata mutauri wemapurisa tinzwa kuti mutsvakurudzo dzavo dzavari kuita chii chiri kukonzeraka zvinhu izvozvo zimbabwe makasununga kuti batsira pa 0718 692 244 0718 692 244 naiwe Kanyemba naBhozho mbudzi iyo haisi yokutamba mabhauwa here ndinonzi Clayton Zulu kumadziwe kurafingora udza Bhozho ngora andimutsikatatu pane mbudzi yakatamba mabhauwa charangare handizivi kuti ndichedwerechi aiwa apa mabhauwa ndekekudhara pamwe mukukura pane mbudzi mukukura kaomwe itiudze ndekupi ndi Clayton Zulu kumadziwe kurafingora Clayton Zulu madziwe rafingora rikiti vo ikunzwa kakuti Nashizimu ari kuya muno muZimbabwe muna August baba Isabel kana wangopinda chete muzimu plus 263 Nashizimu pekshwa kuti unosvika pachimuti pano pachimuti tiri kukuda pano yes uya Nashizimu ndopa inonzwika kunaka kwayo yonozviziva anoziva wari yakanetsa kuvarondi shows amuzukuru wako wakapedza kana muchida ndikupedzera ifuti aiwa apaipa ndipo kanipedzera chete kana muchida izvo ndikupedzera ngavaite kana pachano ndabva kukupedzera mai mati Kanyemba ndakupedzera Kanyemba taura ichokwadi uri kuvhara handiti taura ichokwadi pane chimwe chikwadi chimwe chinodarika chandikutsera ndechepi kukumarizani kuti kana wandipedza Kanyemba une mhosva ndakupedzai ucharipa watanda botsa sorry amai aiye magonatani baba Pati
na baba Isabel udzai vaya vanofunga kuti bhozhongora anosona mabhodhoro. Akandipedza paakataura yekwedu kwa Mudavano iziti Nanira. Ndakapa kutenda nemo anodzifambira zveshuwa nyepe zvakaitika chaizvo. Imi ndimutsoka mudzimai wangu Lucy Sami, vana vangu Takudzwa na Nyasha vekwa Mashinge nevekwa Dzenga kuchivhu kunjanja uko, gulezi vangu Eva Dho Dondo na Margaret Nyota pa Homelink apo. Mondidana katatu ndinonzi Brighton Dzenga Mashinge we Liverpool pa Glenora B. Ndokusaka ndichitika zhinji dzimwe dzenguwa kana amakosi baba timbotanga ni kwachitika chino machipupura kuti sakaitika kuno ndokusaka takuti sabhuku tobva tati chief tikafanira kuti tati na kansela kuti munyatsoziva kuti muwadi chii kani modzifambirawo modzo zakabira sei. Brightmore Dzenga Mashinge, Brightmore Dzenga Mashinge, Brightmore Dzenga Mashinge we Liverpool pa Glenora B. Rikiti vu. Kanyamba na bhozho hamuzive kuti mbudzi yakatamba mabhauwa nguwa yakabuda mabhauwa iyo iya kumashi west ikoko kwaigara bhozho ndinonzi Podumba ndiri kubhindura kuliseko kubhindura. 14 minutes to 12 ndopafika nthawe pale manje. Chimuti uyo wekutuka ndiye ane ngozi. Kutukwa kunorwadza, bvunzai ini ndakatukwa nezuro unoita se unotsva. Nditirewo kapoka tatu pana amai vangu Harriet Masenda na Pamela Konza. Chimuti vakachibata kuti chopisa ichi rikiti vu. Vamutswa na Cynthia Masenda ari kuGermany. Yes. Uko. Chakabatwa chimuti. Saka ndipapi pachisiri. Baba Isabel. Kuimo mu heaven. Paradise. Kudziware mukaka. Chiriko ndotero zvenda Mother Mary. Wanga vaziva sei usina kusvika. Pane mashoko anosuwisa tiri kutambira. Vanokwana 9 vari kufungidzwa kuti vanogona kunge varasikirwa neupenyu kuTriangle apo padhumana bhazi pamwe chete kane chitima. 9 vano vari kufungidzwa kuti vatisiya uye 26 vamwe vari kufungidzwa kuti vakuvara zvakaipisisa padhumana kachitima nebhazi pamutirikwi railway crossing kuTriangle kuChiredzi. Mapurisa pamwe chete nema-emergency teams varesponda nokukasika uye ma-investigations achiri kuenderera mberi. Mashoko atiri kutambira izvozvi. Baba tapiwa kuStone Ridge kuri seiko 13 minutes to 12 ndopafika nthawe pari manje. Tisati taenda kumurimisi pane chimwe chiri kupisa ere chamungadzudzuure. Mukoma KB ndine nyaya yandakataura nezuro yekubulawayo yokumukuru mukadzi akachengetesa mwana murume asiri wake. Murume akaona mameseji bekutanga iri mimba akazoona mameseji mwana azvarwa. Mameseji ekutanga aiti mwana ari kutamba iri kaunti mofu ari kukikekeke mudumbu apo murume wacho hairi mofu. Asi meseji haana kubvunza. Kechi2 ndokuzoona meseji mwana atozvarwa kuti vari sei chiyera apo ndisoko. Aona meseji ndokuzobvunza mukadzi aiwa ndoda kubvunza meseji iyi. Ndiye nambori munhu achinotarisa mufoni ari kuona meseji yachaonekwa. Apo meseji yakamboona iri mimba namba yacho nepane mwana imwe chete. Kusvika murume ati kwenyu vatita kati toita ma-DNA test. Hanzvadzi yemurume kati ndichabvisa mari yangu kunoita ma-DNA test. Murume angatiudza veukama kuti mukaona zvichaitika pandiri after ma-results ndisiendekala. Ndiri kuzvisiva pama-results paakauya murume akabva dona rikiti pfu. Ma-results angachiti kudini? Achiti mwana hasi wemurume. Murume adona pasi ndiye zizi papa. Hanzvadzi yarwadziwa nazvo apo ndiyenge bvisa mari yakuzobvunza sisi murume atipepuka pape chii chiri kuitika zvikanzi mwana uyu ndiwe murume X wandakambenge ndakaroorwa naye uya. Maiwe ndiye muridzi wemwana anoti ko iwewe wakasiyana nemurume wetikaurirana ukaroorwa nemurume uyu mari ikabviswa wakazosangana naye papi nezuro handina kukuudzai mashoko akapindurwa nemukadzi Daniel Shiwiri Binifo wakachweba iri tifo zvikanzi inzwai ndini ndakakundikana kugara nemurume uyu. Murume uyu akauya akabvisa mari yekuroora yakawanda kudarika murume akandiroora izvezvi akandiitira zvakawanda but ndichibva ndazobva ipoko. Asi kubva kwandakaita murume uyu agara achindithreatena achindiudza kuti iwewe wakadya mari yangu ndikakuitira zvakati asi ukazobva kwemba kwangu.
amene usichapera sei. Saka ndaitya ndakunomwa murume ndichipanda ngona kuti rega ndimuitire chi mwana but ndaifunga kuti asibude. Hey! Waizo baba. Murume achipedza kudaro. Murutsano wewe vachibva varwadziwa. Avo simu kwenda kubeka ex mkwasha. Nguva yakatapedza machoso murume achikopepuka chete mukadzi wake ndikutanga kurwara njere. Iye mukadzi achikopedza kutera mashoko yawo murume achikopepuka ko mukadzi achipataka kurwara njere. Akutobvisa hembe. Tsano achibva ipapo vachienda kumukwasha wa ex wewe akaitisa mwana uyu musisi wake mwana but vakarambana ari kunosvika naye mukwasha amana kusiyana nemukadzere mukapanana kupuro zvikadarika sei wakazoita mwana nemukadzi atiwe pamurume wake murume kuda kupindura akuhukura na iye akutorwara futi. Mukadzi uye vatete vakuda kuenda kuna baba munini zvikanzi baba munini ndiri kuzviziva kuti makarwadziwa asi marwariro akuita mwana aya nezviri kuitika izvo zviri pachena kuti mune zvamaita nekuti makatsamwa hatirambe kuti makatsamwa ngatigare pasi taure zvikanzi baba munini musanditi baba munini munogonditi baba munini mwana wenyu kana kuti munin'ina wenyu akaita mwana nemurume wakambosiyana ine ndakaroora musati baba munini siyana neni izvezvo unzai munin'ina wake pinzai mota handi munotakura zvinhu ndokunotakura zvinhu vatakura zvinhu vaenda nazvo kusara suro mukadzi uyu achinzi iye abatwa ruoko namatete kuti vamboenda pane imwe nzvimbo ine sowe amboda kunobandomatirwa ipapo vakuda kunokrosa rodi pukunyo muruoko ndobva anorohwa nemota achibva afa. Asi ndine mashoko andiri kugamuchira iko zvino zvekuti izvo vatete vaudzwa kunzi izvo ndiri kukupai 4 days dzekudzura mari dzangu plus nguva mutarise date remusi wandakaroora ndikabvisa mari pamari yangu iyi dai ndakaishandisa dai yapa mari saka garai pasi seukama mudzore mari yangu mukapedza madhezi amusina kudzora mari yangu mese handizivi chichaitika kubva kuna dzwadzi nemi vatete wese akasvika panzvimbo achinzwa maresult fire. Imari yakabviswa nemukwasha uyu akazoitirwa chipfambi nemudzimai anonzi ane magrosari akabvisa asina kubvisirwa asina kutaurwa mari yacho asi mari yakabvisa ise 3800. Saka kubva zvabvisa rora kusvika nhasi ari kuti mari iyi inofanira kuya neinterest. Kwanzi munoziva date randakaroora kusvika nhasi kuti dai ndakaendesa mushop ndichitengesa zvinhu dai ndakanotenga zvakati ndichitengesa dai iri mari handikuudze zvokuita makura ndiri kupai wakatopiwa madhezi vakapiwa 4 days not 4 days avana madhezi akati one day maybe 4 weeks ndingangoti mwedzi okay wavakapiwa kunzi ndimi unodzoka kwandiri mashoko andatauraya handidzoki kwamuri handidi munyai pakati apa nokuti munomukwadzisa ndoda kutaura nemi chete. Yeah, so vapiwa basa iri ndivatete hanzvadzi nana mainini vanhu vakanga varipo peukama because paukama pa panga vanhu vosvika 15 asi vanga vakawanda ndekuhama dzemukadzi. Okay, saka 15 vese hama dzemukadzi vanga varipo ipa asi 15 varipo 7 kana 8 because vanga varipo 15 hama dzemurume nehama dzemukadzi asi hama dzanga dzakawanda ndedzemukadzi. Apo mudzimai akatsikwa nemota akashayika ex husband iri kurwara apo kamwana kakachazvarwa kanga 2 weeks kakuta kuti mukaka wokutengerwa mudzimai uyu akatochengeta akatovigwa iro mukadzi akatovigwa ya pakaipa Zimbabwe mainzwa ka-update ndeyekupi zviya kobulawayo mahachula not mahachula ichigwe not ma right chetesa mbuku mangu asi nya iyi yanga iri update mukoma KB ndine nyaya ndeda zogotora kwa Rusape ya headmaster ari pari chimwe chikoro cheprimary ari kuti iye vana vakanonoka kuchikoro kana kuti vana vakatadza zvavanenge vatadza anotora mwana secondary anogona kutora mwana weform 4 woti rova mwana weform 1 ndiwo ucharanga ranganai pachenyu imimi ukavhika unonzi uri kuvhikirei ukavhika wafanana nekuti wadzorera inini ticha vana vachirovana vanopedza kurovana kudaro mumwe ari kutozviziva kuti uyu ari kundirova mudiki kwandiri kana kuti fair 1-on-1 ndomurova vamuroti kuenda kumba vana vaya haungandirovewo nenya kuti wanzi tichondirove noise yakuwanda murodi. Makwanisa ere kubata mutauriri weprimary and secondary education kuti vafambire nyaya ino kuti tikanonoka panogona kuita makuva ndatovabata zvikanzi ndibate na 2 ndinenge ndafree. Okay, ende mazuva ano vasi kunonoka
avazi kunonoka vakangonzwa kuti kwakati kwaitika zvakati district team chop yotosvika panzvimbo vari kuita zvavari kuita. Tine chimwe chikoro zvakare chiri mukati meguta reHarare chitori nekeji yachakagadzira yekuti vana vasina kubhadhariswa mari vari kunovharirwa imomo. Yeti mutemo nevakuru vakataura mashoko ekuti mwana haana dambudziko panyaya dzekuchikoro, ane dambudziko mubereki ndiye anouya kuzobhadhara mwana wechikoro, but maticha ari kuvharira vana, vamwe vachivharirwa panze, vamwe havasi kudzorerwa kumba, vanotovharirwa munzvimbo yekunzi rarai imomo, kutoiswa gadhi panzvimbo yekunzi chengetai vana vakavharirwa. Headmaster uyoka dai basa ratopera. Mukoma please nyaya yekuno kobulawayo ndepapi pacho makataura kuti anzi pama machobani machobani ndepacho pane vari kutobvunza right kobulawayo kwacho. Ndatombenga ndichitaura nemwe papo mukoma KP ndichavapa zvakanaka mazuva tinopa date address nenzvimbo. Kanyemba naBhozho kutukwa kunorwadza nokuti mashoko anogara mumwoyo. Nditi ukapfo kuna amai vangu mai Muchegwa kuCentenary, pfo kuna sekuru vangu Chareka ndi mai Lili Marevesa pa Bloomingdale. Sekuru amai Muchegwa kuCentenary, sekuru Chareka maswera seiko mamutswa nokusukereswa na mai Lili Marevesa ku Bloomingdale vakachibata chimoti kuti inyaya yokuti mbudzi yakatamba songu mabhauwa iri kuramba ichisimuka kai nzvimbo iri kunzi ndeipi kwambonzi kuti kwaigara Bhozho ikoko asi ikoko kwamaigara kuya kwana Sairo Kanyemba ichokwadi kuti kune mbudzi yakatamba mabhauwa zvinonzi pakabuda mabhauwa gore iroro shuwa ichokwadi ndinonzi Makosa Konje pa Greendale kukamfinsa. Ndekupi kwakatambwa mbudzi mabhauwa? Ndokupi kana pane angaripo pakatamba mbudzi mabhauwa ngabudikire please ngatibate namba dzaBhozho. Pane vari kutsvaga namba dzemurume wekubulawayo wekuitirwa chipfambe nemudzimai. Ichokwadi pane zviri kuitika panyaya yamataura. Pane vari kutsvaga namba dzemurume kuti namba dzemubatsiri akabatsira murume iyeye. Imi vachida kubatsirikana munobatika sei? Ichokwadi muri yeZimbabwe izvozvi tiri kunzwa mukoma KB zvakare kuti kunzvimbo yekubhangeti vana vari kudzingwa pachikoro naheadmaster vachinzokera ikumba chero kwabvisa hafu mari unobva hanzi hafu yawabvisa ndiye one day mangwana vachadzorera chikoro. Vana vaenda kumaworkshop achisvike kuvari kunzi svikai mutaure kuti pachikoro vedu hatidzingwe kuvakuru kureva kuti zviriko kuti kana vakadzingwa vakuru pavari kuenda panzvimbo dzimwe mhinyiro dziri kupindirwa hadziziri izvo. Vana vari kutovhundutsira kuti muklasi mangu handinozvisa ndiri headmaster ukapindirwa chiri zvakati imhosva vanotedza kutaura but vasingadzidze. Right batai Ministry of Primary and Secondary Education ichokwadi kuitira kuti vape information yese pane zvikoro izvozvo zviri kuita unhiwo. Ichokwadi izvo chekuchibhangeti tori nesta racho izvozvi chikoro zvakare chekwaRusape china headmaster ari kurovarisa vachichinjarisa maoko vana chiro vana vega tinacho zvakare tinongokanda kuvakuru chete vakuru vobvaita basa. Right Kanyemba iwe bhiti iri mbudzi yairova sei nemakumbofoba bhiti iro riri vanga varipo pakatamba ida mwana zvifambe baba Isape utsudzura chimwe. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba nekutsudzura dziri kuitika matima nawo senyika iro munoziva chimuti chinenge chakabatwa chiro mukati mekufamba nacho wamukaseko timu rangu rakabata chimuti mamukaseko paka mukoma kebe regani ngoni jo tichienda. Right nyaya ndoda kutaura panapa ndiye kudai pane vanhu vari pachinhoi vari kushvedza kuti vane hama yavo yakafa zvisina kunaka ende yakapondwa yakaurawa. Munhu yachibvanza anofanira kuti aitwe postmortem payakabuda vari kunyimwa postmortem kuti vagare nayo vari kuti tinogona kuti tiri kunyimwa but hatizive. Vari kubvunza mubvunzo wokuti kana munhu afa pakaitwa postmortem maresults epostmortem anogara nani nevaridzi here nemapurisa. chii chakaitika? Pane munhu akafa achipondwa kuchinhoi zvikanzi postmortem. Right ndobva paitwa postmortem yaitwa vaviga munhu zvose vaita vari kuti tiri kudawo maresults epostmortem ndiye kuti isusu varidzi tizive ndizvozvo kuti hama yedu yakafa sei. Saka vari kuti vari kunyimwa maresults ari kumapurisa. Vari kuti dzimwe dzenguva tiri kuti tiri kunyimwa pamwe hatizivi ndiani anofanira kunge ane maresults epostmortem.
anogara kwa doctor here anogara kuma polisi here kauti chinopiwa kugara china kupiwa akatorerwa zvava nenguva yakareba sei postmortem yaitwa kwanza zvane nguva papa kana vachiti zvava nguva yakareba sei kwatatiwa kuma 3 months postmortem yaitwa munhu takatoviga munhu akatovigwa handiti panoshaya munhu baba Isabel panoshaya munhu ichokwadi veukama vanobvunzwa kuti muri kuda here kuti hama yenyu itwe postmortem vakabva vati hongu kana kuti kwete vakabva vati hongu kana mukati hongu postmortem inoitwa yaitwa kana mukati kwete munoziva kuti baba Isabel munotonyoreswa magwaro mapepa affidavit inotodhidwa kutoenda kukoti kuti mangwana musazochinja kuti inini ndakarambidzwa kuti hama yangu isaite chi postmortem. Saka ivo vakabvuma. Saka kana vakabvuma sei maresults asiri kubudiswa nokuti hama dzinofana kuziva. Ndo pane mubvunzo wavo. Ndiani ari kuramba nemaresults? Vari kuti ari kumapurisa. Mapurisa ndiwo anogara nemaresults. Ndo pasingazivi sei vachiti ari kumapurisa. Kopa death certificate remunhu pachanyorwa kuti kudikana. Vachiramba even paunonotora inonzi chii inonzi burial order handiti unofanaka kuzikana kuti munhu akafanika ndo pavari kutaura kuti isusu takangogara saka vari kubvunza kuti ndiani anofanira kugara nemaresults muri yeZimbabwe vadiwa vateerere manyama ngatibatsiranei muri kuti kudini postmortem kana yaitwa maresults anofanira kuitwa sei kaibina bozo chimuti takachibata kuti dzvi hatichisiye ndinonzi Marvelous Jalimani Mlalazi pagogwe center. Wow, Gogwe center ekaya kumusha kwako iko asi pane mumwe munhu asenda message panapa zvikanzi asi vanhu vekugogwe vakatamira kugwanda nokuti chasimudzwa negwanda mucheka hachina kumira zvakanaka postmortem anopiwa varidzi vemufi ndinonzi Mai Chantel Kamonera kuzumba kwamanyika right muri seiko manzwa zviri kutaurwa postmortem ndiye kuziva kuti hama yenyu yakafanei handiti and postmortem results iwo vanenge achidiwa handiti ndiwo anozonyorwa pachi paburial order saka vakaitora sei certificate saka kana muchiramba nawo muda kuti zviitwe sei ipapo ndopo vari kubvunza reketi mbonzwa kuti vamwe vanoti kudini 0713938538 0713938538 mamuka semukoma KB namukoma Bosho ndinofara kukubatai kuchimuti ii vanhu vanoroya veduwe dai sekuru avo vari serious nezvinhu zvavo kwete kuuraisaka vanhu vasina mhosva mundifarisiroka murume wangu South Africa anonzi Shepherd Nota ndinonzi Clara Nyati Porikiti Bvu ndiri kuno kumasvingo Zimuto kwazimuto yakabata National FM hanzi Bosho tipewoka nhamba dzemubatsiri wekugwanda uyo pamwe chete newekusoni Ridge uyo wekuzodzosera ka back to sender zvinhu zvikatadza kuteerera ka muridzi wazvo icho chakanyanya baba pati Stone Ridge ndo mucheka zvakare mucheka icho chegwanda chandivhundusa inyaya inosirisa mufunge masahwira manyama uyo sahwira ngapinzwe busy pamberi nemubatsiri uyo ndokuno kugona basa ndinonzi ambassador Tinashe Gotora ndiri panapa paSolomio regai katingopinda muchiti icho kwadi muri yeZimbabwe regai ndikudze ndichazobata mukoma kepino zvinenge kwanisa kushakanyira nzvimbo yemuGlenville 8 mukati menzvimbo yeGlenville padhuze nepa area 8 padhuze nepa Makova shopping center ndichange chikudzai pane nzvimbo imwe nemarara iri kurwadza vanhu kawanda kunyanya vanoshandira ipapo saka ndichange ndichikudzai mangwana kuti pakamira sei pada kubatsirwa sei uye zende chiri chaswera nakanselo mukati menzvimbo kuti vanhu vari kuchema kuti vachabatsirana navo sei ndine nyaya nichataura yekubhoira mukoma KB yemwana komana akafa aenda kuchechi abva kuchechi akabva arwara akashayika bati parufu rwake kuna amai vakauya nesoksi vachiti ndauya nesoksi remwana iri muriise pane mamwe mwana komana akashaya uyu anga akura sei secondary form 1 sokusendere kuchikoro gloves man but angaenda kuchechi akuenda kuchechi achidzoka amwe amai vemukereke vakatoenda naye ndo vakazouya vachiti ndiri kukumbira kuti mwana uyu atofa vasati vaudzwa vanhu vakabva vaine soksi vachipa muroro pamaipa kuti ndiri kukumbira soksi iri uriise pane mamwe rakabva rarambwa nyaya yekutaura kuno kwandiri kuita ndichatoendera mukati menzvimbo yebhoira nekuti yakwamambo ine zvimwe zvakura zviri kutongwa kwamambo zviri kuendera nekufa kwevanhu ndichazokupai zvakare nyaya yekupi yavangwana yemuZimbabwe yepachikoro pari kunzi vanhu vari kuramba kuti pauye n'anga pakatonotsvagwa lawyer
vabereki vaenda kunokumbira tiri kukumbira kuti mutitendere kuisa mng'anga kana muprofita azobatsira. Pane 1 mudzidzisi wepachikoro akaenda kunotora lawyer rikati pana pang'anga inotsvakika namuprofita. Paita munango pantedwe munango ari pantedwe 0713938538 0713938538. Hello pa National FM. Yes, Kanyamba Bozo na Bosch. Zviri sei? Zviri kufamba here Mukoma. Ndiani wati kutaura naye? Baba Piritari Deja wapinzwa munyana Jinesi Manyiwa mumweya. Tinotenda. Ndida kutaura kuti wakumana nyaya dzokuurayana dziri kunyanya mukwana Mukoma. Pakutoda kukumbira kuti mapurisa awedzere maximum force. Okay. Eitwa mapatrols munharaunda vanhu vachipanana maconduct vachionesana kuti toita sei kunogana kwanzi kunoitana hoyo mapita achiridzwa. Bhozi hai zvasvika kudema epueti totarisa kana kwana murehwa kwese zvichiitika zvese izvi shuwa totosvika tine hama dzokugara motavo ida kutomufonera munyina wangu kuti hakuna here kuafikitika wokuarea kwako ikoko anogara ikoko otavo. Ndizvozvo chaizvo, rega tibate mapurisa tinzwe kuti mutsvakurudzo dzavari kuita vari kunzwa pamwe chete nekuona kuti chii chiri kukonzera kuti zvidaro. Ndizvozvo chacho tinobata chembudzi checha ana Mukoma. Ndikonongo chembudzi chinotaura chokwadika chinogona kuva chiri chikwambo kana kuti woukama kune uyo wakatsvaga mubatsiri. Okay. Vatsvaga mubatsiri ndobva washandisa kuti sada kushandisa mbudzi yenyu pano ichanobata munhu akaita zvinhu. Tikononge baba mukuru anochokuita nokufa kwamaindini wawako. Maonera ndikuita. Okay. Sei yakateera kumukoma ikadi kuteera muzukuru kana mumwe munhu. Pamwe ndiye mukuru mumhurika. Hazvina kana basa mbudzi ikamboshandiswa kuhande kuti kweziwe murume wokutamiswa achienda nogara imwe nzvimbo. Mbudzi bhaenda kunosvida pabhedhi kumira ipapo. Unoziva zvinhu zvako gweja iwe. Saka ndikuona sokuti mubatsiri ndiye akashandisa kuti mire muchiona zvichaitika nembudzi. Saka ndo zvakaitika ipapapo. Saka tombomirira tinzwe kuti zvichafamba sei. Ngatimirire ipapo tomboita full stop ipapa. Asi pane chikuitika nembudzi kwana Mukoma. Okay. Pano ushereketwa ukatoitika ipapa. Saka mubatsiri anenge akashandisa mbudzi. Haona mumwe mubatsiri angonosvika achiti ndikudawo hembe yemufi kana kuti ndikudawo chakati chemufi zvoshangira ipapo. Right. Saka ngatisiye yakadai ipapa ndo mafungiro angu. Kozita choamai okufa awa kwarisapi. One hour watatu murume ane chokuita. Yakasifonera foni handizvita ifonerei kune mudzimai uyu. Tozoti 2 amai mwana musikana akudza amai wako unovaudze nyaya dzikadai nyaya dzana tete nanambuya ukatowapinzwa munyaya yekuti handei kunyaya yangu. Kana dai akatoenda kakunoripota kumapurisa chaiko. Zvaitwa nani futi. Tozotaisa kuti amai wauya kunoyananisa uyu mukadzi akutanga kungoshaudza kungotuka. Vanhu tine zvirwere zvakasiyana zvati kufamba nazvo mazuva ano unotonzi wakonzeresa futi. Taurai zvenyu. Saka wese watatu kudai wane mhosva. Havana kukwanisa kuhendla zvakanaka issue iyi. Exactly, vane mhosva Mukoma KB. Iye murume aizomhanya kunotsvaga mumwe mubatsiri aifanira kubata mudzimai wake paanga achinetsana nemudzimai akauya nemazai. Unobata kwako handiti pamba ndepako apa. Yes. Murume rudzi unotanga unotsvaga kusiya vanhu vachipondana. Murume akaita weak husband. Pakaipa. Hatidi zvakadaro shuwa munyika medu, hatidi zvakadaro. Ingoti turu tinzwe Alec Gweja. Ndilo kutanga kumhoresa Mukoma KP na Mukoma Boshongora, ndomhoresa Sehwane Electronics na Mukoma George na Sister Ruru, ndomhoresa Timothy Mpoperi ku UK na Thomas Mateta ku South Africa, Addington Mpwanya, Langton Chingoma, Mr Intelligent, Babana Mai Chimbowa, ndomhoresa Brian Madzwanzira Mainosa Gogo Mpofu, Tsaona Makwere wa Nyararisa. Muregwa Mtondo nekwa munda dauti mutitire 4 wanosangiza Addington Mpwanya. Addington Mpwanya, Addington Mpwanya, Addington Mpwanya. London Chingaipe, London British Chingaipe, London British Chingaipe, London British Chingaipe. Sekuru Onias Chimutondo kurushinga uko. Sekuru Onias Chimutondo, Sekuru Onias Chimutondo, Sekuru Onias Chimutondo, Rushinga. Po, rikiti,
Yes, ndisati ndadzokera kuna Janet Manyowa, baba Isabel. Pane here chiri kupisa nasi muchirongwa Bhozhongora segment. Mukoma KB chiri kupisa chiriko. Zvagara zviriko ka. Mapisiro anoita Niko Manyowa iwo. Ndomapisira kuti nyaya dzacho naiwawo. So muri yeZimbabwe dzandakapakata nokubata pana parega ndikuzivise ndichiti izoka ndiri kukumbira muri yeZimbabwe kuti munyatsobatisisa nokuti tichibva apa ka munenge makuzonzwa kupisa kuti kuchita music yacho ende tinoda kuti munhu wese Mukoma KB ateverere kunzwa kuti toda kuti abude vana vakatakura. Yes, tichakuudzai zvawatiunzira mustudio then moenda munozoona toda kuti tingopinda mu 1 million 1 million tivaratidze kuti aiwaka ndisu tine chimuti tisi takachibata nefinyuro inoteererwa nedzimwe nefinyuro the whole nation on one station. 18 minutes past 9 mustudio taita muenzi vaifanirwa kakusvika last Friday. Hongu vakasvika pane zvakaitika zvirongwa zvanga zvakawanda vakati aiwaka vanodzoka nhasi so vasvika kamustudio vanoremekedzwa ndikati gesi ndozva kuti vazhinji kavanorasika nezuro tanga tichikavha kamutambo Cape Verde neSpain takati predictai mutambo uyu vazhinji vakarasika vakati Spain inowina asi mutambo wakazopera ka 0-0. Okay, ndoda kuti mundiudze kuti ndiani wandinaye kamustudio kubudikidza ka nenziyo inoyi. Regai katimboenda pa National FM WhatsApp platform zvikanzi namukoma Innocent Nyamindu kuno ku Cape Verde ndi Janet Manyowa. Okay, regai tinzwe kuti vamwe vanoti kudini Janet Manyowa takachibata chimuti kuti G pa Watsomba ndinonzi Freedom Kachikawo Njopera. All right, regai tinzwe kuti vamwe ndianiko Janet Manyowa Reason Maate Mpumalanga South Africa. Wow. Okay, muimbi uyo ndi Tami yazotiza regai tinzwe muimbi uyo ndi Tami Moyo ndinonzi Choice Changa Chirere kuguruwe kwa kugodzi. All right, zvikanzi muimbi uyo ndi Olinda Marowa ndinonzi Ganet Chakuchichi kuguruwe. Nasi ndichanzwirira zvangu. Janet Manyowa ambassador tinashe gotora pa Solomio kuruwa kaoko. Okay, Cape Town South Africa. Yabhayatiza ndi Janet Manyowa ndinonzi Monica Chawa ku Cape Town South Africa. Tinotenda Janet Manyowa Addington Mpukwanya baba vasimba pakuwadzana 5 taurai kwaramba kuhurungwe hanzi kudiniko ndi Janet Manyowa. Regai katitoreka mukana wekuchingamidza muyenzi wedu mu studio mangwanani makadiniko vatereri vashamarari wese mapromasita akawanda Tami Moyo Olinda Marowa zvikanzi Janet Manyowa. Mungadere kuzivisa muri yeZimbabwe kuti ndiani ari mustudio? Zita rangu ndinonzi Janet Manyowa vazhinji vagona chaizvo. Ndi vazhinji vanoziva music yenyu. Taona kaHonde Valley Town yes muchidimbu ndiani anonzi Janet Manyowa? Janet Manyowa mudzimai wechizvarwa chemuno muZimbabwe ndinobva kuManicaland uko kwaRusape saka vekumakwaRusape ngavatumire maemoji vati hoyo vese vakabata chimuti Manicaland Rusape asvika pachimuti. Okay, ndizvozvo ndiri mudzimai wemurume mumwe chete ndine vana vatatu. Saka ndakatanga kuimba tingati makore manganiko 13 years ago is when I started. Saka tinotenda nekutsigirwa kuti kwatinoita tichingoitawo mimhanzi dzechitendero dzichibuda tichidaro. Sei makapinda kamuindustry yekuimba mimhanzi dzechitendero?
Munoziva ini ndanga ndisingatarisiri kuti ndichave muimbi, right? Ndaive nechipo chekunyora nziyo, saka ndakatanga kunyora nziyo ndine about 12 years. Saka ndaingonyora nziyo ndichiti ndichazove munhu anonyorera vanhu nziyo ndichivapa vachiimba. Yeah. Ini ndichiconcentrate hangu nekuita sei nezvangu zvemabhuku eaccounts ndichingodaro. Saka zvakazongoitikawo kuti baba ndakaonekwa nawo ava vakazongondikurudzira vakati madi mangotsikisa alright chingotsikisai 1 chete yenziyo dzenyidzi. Ndobva ndati alright regai ndingoita zvipere nokuti pressure yacho yange yawanda kubva kuna baba vekubereka, baba vekuroora, baba vekuchechi. Inika asi zvanga zvisiri mamuri here kuti manga musikeda zvekuimba here? Aiwa, ndaizvida chaizvo kana nanhasi ndinoimba kuchechi, asi ndaisangofunga kuti ndingazova pamberi pekuimba. Ndaida ngoteerera nevamwe nokuti unongochitya zvakawanda kuti ndikaenda pamberi vanhu vachiziva zita rangu, privacy yangu zvese izvozvo. Saka unozongotamba iri kurira. Unongozotamba iri kurira. So ngati makatanga kubuditsa album gore ripi kana kuti masongs gore ripi? Song yangu yekutanga yakarira pa National FM chaizvo inonzi Amazing God. Takaibuditsa muna baba 2014 2014 ndo yanga iri song yangu yekutanga takaita masingo ezvinotava nemaalbum anosvika 5. 5 albums. Yes. Okay. Zviri kunzi namai makoni pazengeza 1 hoyo. Zengeza. Alright, aiwa. Chinondifadza ndechekuti South Africa iri kupisa. Chikazi naPatrick chafadza Cape Town, South Africa. Janet Manje. So muchikura pane ere muimbi wamaiyemura? Vakawanda vaimbi vandaemera kunyanya Maichingisai Suluma. Maichingisai Suluma ndo vainyanyorira mumba medu, saka zvakangobva zvashepawo manyorero angu nemusic yandinofarira. Kare kako taiteera hameno munoziva here Freedom Sengwayo. Ndo vaimbi vataiteerera ivavo ndaivafarira chaizvo, ana Brian Sibalo tichienda takadaro. So mapinda mamanikidzwa makazotamba inorira, mapinda makutsikisa paya, makauzviona sei, manga muri seiko music industry umo kubva ipapo kusvika izvozvo? Music industry ine machallenges ayo, asi ndinodaira kuti Mwari anongotipa nyasha dzinoenderana nezvipo zvaakatipa. Saka ndave muindustry ndakatanga kuona kuti zviri kuitika zvimwe zvandaityavo hazvina basa rakanyanya zvinhu zvinogamuchirika. So machallenges anowanika, dzimwe nguva hatina mari yekuita zvese zvatiri kuda, ndizvo I think zvinowanika nyangwe mubasa ripi neripi raungaite. Haungawani mari yezvese zvaunoda, handiti, nekuti mari is a limited resource. Saka takaita nziyo dzakawanda, dzimwewo dzatainyora toti iyi haina kunyatsobuda zvakanaka, regai tisaibuditse pamhepo. Zvichidaro. Ndakumbura kuti kana muchikwanisa kuona message iyi mungoierenga nokuti rusape yapendera. Maiwe, mamuka seiko timu rinopisa muZimbabwe? Hoyo tete vedu tinodada nemi, saunyama patsikada rusape. Hoyo ndamaona. Manje ibocha maranga. Bocha. Maiwe. Ndeve kupi? Okay, zvikanzi hoyo 42 makoni ndipo chaipo muchuma payosaidi. Asi uyu ndiye wekumusha kwangu chai kwamakoni kwarusape. Ndo chaiko 28 minutes past 9 ndo pafika nthawe pari manje. Pane mavideos amunotsikisa. Munobika. Tatenda. Anonzi Somlandela. Muri kuziva. Ndimwe song inondibata. Si chinokuinspire kana muchinyora nziyo?
ndinoinspire nezvakasiyana-siyana. Ultimately ndinoinspire neshoko raMwari. Mukuverenga Bible ndinonzwa nyaya dzakawanda dzaunoti saka izvi zvakatomboitika zvinoenderana nemararamiro atiri kuita mazuva ano tichidaro. Saka ndichionawo nyaya dzemubhaibheri ndichiona zvinoitika kwandiri, vana vangu, zvese, kana shopping, kuwacha manziyo dzinongouya tobva tatoti aiwa tawana inspiration yekunyora nziyo imwe. Tichakubatai muromo timbonzwa nhau then tobva tadzoka topisa kwagurukuro yedu. Asi tisati tadaroka ndoda kuti mongoverenga message iyi kwairi kubva kwacho kure ndaita mudeki. PaAmerica, Los Angeles, tiri kuti hoyo tinacho chimuti naJanet tichikomborerwa. Nathan Zingoni, maiwe todiniko tinotenda. Los Angeles. Wow. Thank you so very much Zimbabwe. Tinokutendai kavaterere manyama. Rambai makabata pane zvavatunzira handiti. Pane zvavatunzira. Zvamuri kuda kupakura kuZimbabwe. Rambai makaterera Zimbabwe. Tikudzoka manje. Good morning Kanyemba na Bozho. Janet voice ranoshandisa kuimba ma1 hatingataure nezve gospel music, gospel artist kana pasina Janet. Ndinonzi Hita Nyakarenga, baba ropa kwa Murewa, kunonzi kumurenge village. Hai ndinotenda. All right. Okay, Hanzi okay. Bojo, this is a true story. Sure wena. Ndinonzi saunyama nyanga nyatate. Mukoma gebeza ndinotseka wepa nabaga. Ndize kupinda mawani. Ini nefenyure vanhu. Yes. Asata ipeza tinayo. Iripo kuya manje. Okay. Tanga tichitaura nezve music journey. Yamafamba kusvika pari zvino. Tiri kuona kuti zvinhu zviri kushanduka. Pamakatanga kuimba kusvika izvozvi nenyaya yetechnology, artificial intelligence. Muchasara makamira papi? Patichasara takamira ndepekuti ini ndinofunga kuti computer chaiyo haikwanise kureplacea ndingati passion, heart ne-anointing chaiyo kana taakutaura muchitendero. Yes. Inopiwa munhu naMwari. Saka pamwe ndichine inonzi denial handiti, but ndinofungidzira kuti chatinacho challenge manje yekuti ngativandudzei kuimba kwedu, ngativandudzei mabasa edu, kwete mukuimba chete, nyangwe mu broadcasting sevashamarari, mu medical field, mu farming, zvese AI yabata kwese but tingati AI ichareplace varimi here? Handifungi. Nekuti pachanidha munhu chete, pamwe zvichazongoita kuti vanhu vave vashoma, asi ndinofunga kuti ngatiishandise mune zvakanaka, asi tichine basa repeti. Tinofana kuimpressa technology. Basa redu rireruke. Janet Manyowa ndi mama vanogona avo. Ndinonzi driver wepaso. Baba knowledge ndiri pa Borodale. Aya, thank you. So muri kuzvibatanidza sei? Kuti ku church. Handitika? Ikoko kumba. Music. Munozvibatanidza ndamudza muchitaura nyaya yemabhuku futi kwa ndinofungidzira kuti Mwari pane parable yandofarira chaizvo iri muna Mateo. Yes. Inotaura kuti Mwari akavagonesa maererano nezvipo zvaakavapa. Vamwe vakavapa 10, vamwe vakavapa 5, mumwe akapiwa 1. Mumwe akapiwa 5 sorry, akaita 10, mumwe akapiwa 1 akazoviga. Saka ndinodaira kuti pane zvese zvatinazvo kana muteereri chaunacho, Mwari anokupa nyasha dzekuti ukwanise kubatanidza zvinhu zvose zvaunazvo. Chasara kwauri ndechekumaneja nguva yako,
ndechekumaneja mashandiro ako kuitira kuti urambe uchipfuurira mberi uchiita zvese zvawakapiwa naMwari kuti pasazoti musi wekuguma pane 1 chinonzi aiwa andina kushandisa chakati. Saka tichishandisa magifts edu ndinotarisira kuti Mwari anotibatsira. Hazvina basa zvakawanda sei, Mwari anotipa capacity yekuzvikurira. Aiwa, katinotenda kutaura kwaJanet Manyowa. Right, rega tinzwe munoziziva nziyo dzake zvikanzi ini let me take this one. Ini ndinongoti Janet, I love you. Unondigonera. Thank you. Okay, so 2026 ndezvipi zvamakagadzirira Zimbabwe? 2026 mukaona tatanga kubuditsa masingle kudai taakushanda album rinenge richuya kune vaya vachiri kuda maalbum. Aiwa, album rinenge richuya asi masingles ndo atanga kuuya ende tinenge tinewo mashows atiri tichikugadzirirai pano nepapo kuti tikwanise kurumbidza Mwari pamwe chete mukati megore imomomo. Even mumwedzi uno wa June tobva tazoenda 1 January tichisangana zvekare ku a night of Thanksgiving. Vamwe vanenge vari Harare, vamwe anobva kure mukoma KB vachiuya ku night of Thanksgiving niyo tinokutendai nekudaro. Okay, so mati pane masingles, pane here single yamauya makabatira mhuri yeZimbabwe nhasi? Nhasi ndinouya ndine zvipo. Munoziva vaya vatatu vakauya nezvipo vachipa Jesu. Nhasi ndauya nayo frankincense yangu yemufaro washe. Mufaro washe. Why mufaro washe 2026? Mufaro washe inzwi yatakanyora last year. Tichingotarisa kuti aiwa gore rinenge ratopera uchiona kuti pane zvawanga wakatarisira gore richitanga zvaitika, kuti pane zvimwe zvaitika zvawanga usina kana kutombotarisira kuti mangwana Mwari achazondipa mukana uyu, kana ndichazowana munda uyu, kana ndichazowana chakati. Saka inziyo yerutendo yekutenda Mwari kuti aiwa tine zvakawanda zvatinokumbira, zvimwe zvizhinji zvisingaitike Mwari atori nechikonzero why zvisina kuitika. Saka tinotenda Mwari nezvese mune zvese ende inziyo yekufara nekupemberera kuti Mwari watiitira zvakanaka. Mufaro washe. Pane here akakubatsirai panziyo iyi? Ndakadaidza kavapfana vangu ava veJoyful Praise vakauya kuzoita collaboration nesu, vapfana vepagwero apa vakaita collaboration nesu. Saka takazadzwa nemufaro wakanyanya even mustudio tichirekodha. Dai makaona zvaivepo imi kwaidana anonzwa. Tisati taipfapfaidza, tisati taitsudzura, ine here video mufaro washe? Apapo mabaya dede nemukanwa manje. Video yemufaro washe iripo and iyoyoka ndinofungidzira kuti inongoda munhu achingozvionera ega. Handiti andinoona video yemufaro washe yatinodaira kuti yakashutwa mugore ripi mukoma KB? 1976. Okay, are you ready Zimbabwe? Ndiringokumbirawo ka mafire emoji 10 totsudzura ka single ya Janet Manyowa. Asi tisadaro pane message iverenga itinzi. Ma message Janet siyanai naye fire emoji 5 star. Thank you. Dikwa kwarusape dida kwarusape ndikukumbirawo kama fire emoji 10 tarisai mone kuti message iri kubva kupi? Mai vanogona na Big Beto ku UK United Kingdom. Ndikukumbirawo ka 10 mafire emoji tobva tatsudzura ka mufaro washe kubva kuna Janet Manyowa. Ayo. Apa china chokumirira apa. Anzipisha nana. Wow. Baba Isabel. Papa Isabel. Ndapinda mumweya. Ndazviona. Ndapinda mungwambiti. Pane new dance yatadzidzisa.
kwatiri kuenda kunosangana nevamwe Yes. apa garai pasi apa Garai pasi. tatopinda 1 2 1 2 3 1 2 1 2 3 Rushinga yati Janet Manyowa hoyo. Cape Town Thomas Mateta hoyo. Honai kanai. Mafire emoji. Mafire emoji. Zimbabwe. Mainzwa aka mufaro washe yataunzwa na Janet Manyowa. So, chikumbiro chamuri kuda pane alright. Tisati kana tapedzisa mungotaura nevateereri vaviri chete tobva tapedza kama sports. Alright. Pane atumira zvikanzi video mufaro washe haina kumira zvakanaka. So muri kuti kudini kumhuri yeZimbabwe pasong iyi nevidhio yacho? Ini ndiri kuti vedu mufaro washe isu taita pedu. Tabika nziyo, tabika video. Zvasarira kwamuri. Chiendaika pa YouTube munoona video, mufare nesu, mutambe nesu, moiona dance yanga ichirehwa iyaya kuti iripo. Moshayawo nevadikani venyu, muona kuti zvane Mwari akakunakirai muupenyu hwenyu. Endai kuYouTube. Endai kuYouTube munoona ka video mufaro washe. Baba Isabel, tiri kudaka 1 million by when? Nasi tipashingari. Nasi tiri pa Tuesday 16 June 2026. Izvo zvitine vangani Tete Janet Manyowa? Iko zvino 63,000 kubvira zvayabuda. Yes. Saka tiri kuda 1 million. Tokuda 1 million. 1 million. Yes. Janet anopedza masports. Janet anenge akagarwa nengirozi chaiyo ndinonzi baba Beyonce paguru pagochora. This one is nice. Regai TV. Oh, Mozambique by the way. Okay. Hashtag mufaro washe takaenda. Okay, Moza, all right. Pane yandaona zvikanzi go and see Victor. Okay. Ndomuti ndatumwa nani. Udza Janet, okay, kuti go and see Madzibaba Shugeta akuwe airtime. Emmanuel takwatika kudotora. Ndichaenda. Wow, tinotenda. Keep the fire burning, my Manyowa. Ndinonzi mai nosta padhankwesi pamberi nemadzimai. Pamberi. Okay, 0713938538. Lekatingotora kavateereri vaviri motaura nawo anditoza kuti muri busy. Paita mumwe, okay, panisai kutaura nevateereri. Thank you so very much. Paita mumwe paronhare. Hello pa National FM. Mkoma KB na Mkoma Bosch na Sister Janet. Kwazi wai. Ilipo mutara na Addington Mpwanya baba Simba. Akuwadza na 5. Kurisa iko kuwadzana uko. Kwadzana makeke tete aiwa tete munopinza munyasha ende ngedzenye dziri kunaka tete. Ndinotenda vedu maita basa. Singe ironzi mufaro washe aiwa ndanzwa kunzwa kuda kutoenda kuchechi izvezvi. Aiwa ndosaka tiripo maita basa. Aiwa ndoda kuti kana makubuda kamungosia maita akapela ka buzongora na KB vaite mabig vocal. Alright. Aiwa mataura ndimi. Aiwa ndatenda kuwadzana. Tinotenda muswere zvakanaka. Mushetete wangu. Maita basa. Mune ukama here na Manyowa wekwachibadura. Ndinonzi big boy ku UK. Uyu muvunzo unogara uchiuya kwete hatina ukama. Wow. Bait Bridge. Vakateerera. They're listening. My Maggie kuprichini. Tinacho chimuti kuti G. Thank you Tete Janet Manyowa. Thank you. Ndaona banket yo. Banket. Onde valley. Never mabvu. My way. Auya kuipa hama. Never mabvu ku Onde Valley. Chihera ku Waterfalls. Janet Huchi. Regai titore muteereri wekupedzisira. Hello pa National FM. Hello? Hello? Sorry. Taraskiro nemuteereri wedu 0713938538. Regatins kuti ndiani ari paronhare. Okay. Tobva tangopinda kamuchirongwa chedu Boshongora segment chatinokosverwa kane Dairy Port Zimbabwe. Rambai makabata chimuti. Paita mumwe 0713938538. Hello pa National FM.
Makadiko. Tiripo Makadiko. Baba Purity ari Gweja. Oyo. Woyo. Oyo Rishato Manikaland. Oyo. Oyo Manikaland munofarere. Mama munogona ndaona tunhu tichidonha donho mani zviti sivadzvinyu kana tui titokorochi zvati kudonha panga muchii zvakapaka. Aiwa tinotenda ramai muchikomborerwa nashe. Makuzotendeuka nyika one Addington Mpwanya akutenda kuchechi. Tinotenda Mwari murambe makadaro mama aiwa nziyo dzenyu ndodzida zvingaitende tinozivhotera muzvirongwa zvakasiyana. Ndinotenda samuchavhotera here mufaro washe muchati? Ndikutoivhotera chaizvo kana kuconcept yekuavhondera I think pamwe muchange muri. Ndimi vanhu vandinoda imimi musarege ndichakutsvagai musarege kuzowavha ndichatsvaga matizita ndiani? Alec Gweja Baba Purity ndichakushedzai pastage. Tinotenda chaizvo muitiro zvonaka mama aiwa mukomborerwe chaizvo. Maita henyu. Hallelujah. Amen. Thank you Baba Purity Alec Gweja. Wow, vanopedza masports mai manyowa. Ndinonzi Love Mobile packet muchapondwa musana kubindura. Nice one. Okay, yes. Pana mayonzi maino kukwanzi ndiri pachirundu kwanzi hamusi kundiona we. Chirundu ndiri kumunzwa manyowa. Zimbabwe yose yakabata na FM. Okay, mashoko. Okay, kune awa achada kutaura na mai manyowa. Janet Manyowa abva mu studio. Okay, munobatika sei ma social media platforms? Tinobatika pa Facebook, pa Instagram, pa TikTok, zvese kwese tichingonzi Janet Manyowa, JANET MANYOWA. Okay, mashoko kumuri Zimbabwe. Mashoko angu ndeerutendo, ndinoda kupa kutenda chaizvo kunyanya vataura kuti tinovhotera pama chat shows, tinoteerera music yenyu, aiwa tinonzwa kukurudzirwa zvikuru sane zvinhu zvakadaro. Saka tinoda kungokupai sando dzenyu. Tinoti thank you so much. Vateereri vese veNational FM, obrigado, siyabonga kwese kwamuri ikoko, Mwari akuitirei zvakanaka. Tinotenda maita basa nokutikudza nokuya pano pachimuti pa National FM. Tinotenda. Thank you. Tinovimba kuti munodzoka zvakare muchizosangana pamuchiti nekutaura nevateereri vedu. Chokwadi. Maita basa vateereri, thank you so very much nekuchingamidza katete Janet Manyowa zvikazi na Mai Mateo Blake. Okay, ku.com chakabatwa chimuti ama messages acho akawanda atikwanise kumaverenga. Chimuti akabata kuti pamucheda mukoma wangu Innocent Mchenje kwa local dia muri baba na mai 2 honorable Matinyanya pamucheda na Itai ashidira kuti honorable Njanji boss Zvemunyati boss Madishi Cecilia Banda pamukana booth iti muzimba gomete kwa bulawayo tadiwa kunene mai makoni vachitungwiza Rebecca Foster Esther Kanengoni Banditi Ise Otembo Fanigao Tinashe Gotora Tremor Liba pamucheda na Morris Piri Rebecca Foster Terence Bobo pamucheda na kwabata chimuti wese kwanza ndichisiye andikanga ashidira kuti ari pa chirundu apo anonzi iwo mai ino vari pa mai no kuvari pa chirundu Trison Chikangaiwa ari pa masvingo pamuchete na Simba Nyadzide ari pa Nyanga ndisikagagare sabho kumutize tapiwa magocha varusape tapiwa magocha Ray Taylor ari pa magaba wakweswa na Clever Takawira Epatoni Mofela FM kono vakabada chimoto manoda kundibata muri yezima munobata namba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota usabipa sa bowera Itai Mutema shamba moto po rikiti Kanyemba Bonzo na Washington Marimira aka Bozhongora tigumaneka mangwana chitatu chinotapira kuti tapi takusiyaika na Lucy Ngosolo numba yemuonekedzano momento ya brillianto tiri kudanga aripo pakatamba mbudzi mabaua ayamba iwe bitiri mbudzi yairo vasiyini makubofomba bitiri ori vanga varipo pakatamba ida mwana zvifambe